vanhu vane madigiri riripo ipepa nekuti musi vakangonwa kambwa abva aita mahara asisiri munhu. Digiri riripo chakosara chipepa kuti bachelors masters haana chinhu kada kumuemploya kungomutarisa so if is unemployable. Why asakadzwa nenyika nyika inouraya ishi. Pauro anoti zviponesei parudzi urwu rwakakombama urwu. Don't get enticed by things that are happening. Because zvinhu zviri kuitika zvacho zvinoda kungokusiya wafa. Asi ndiri kuti kwauri zvichengete. Ukangozvichengeta Mwari ane zvaanoronga. Handiti vhesi yamunoimba. I know the plans that I have for you. Plans not to harm you, but to give you a hope and a future. Yes, there is hope and future, but only if you take care of your own life. You are a free moral being, and you are free to choose what you want to do and what you want to be. But unfortunately, most of us, we choose the wrong things. Man. You are what you are because of your choice. Man, what you decide to take up. I am saying make the right decision. Be guided. Remekedzai vakuru venyu. Maelders enyu anenge anokunetsa istereka achingoti akakuona wafamba soti iwe uri kuzvifambisa sei, iwe uri kuzvifambisa sei, ozwa munhu akutaura anondimaka mudhara akandimaka chaizvo, honza vakandimaka. Iye akakumaka ari kutokuchengetedza. Muteerere. In fact, vakakumaka wachiro ndo vanotorima blessings avo akawanda. Nekuti kamunopota muchinjenga vakuru kakuvaresista kuvanjenga kuti hanzi vanotaurisa. Ukasapota uchitaurirwa unofa wakadaro. Are we together, people of God? Saka, these are just words of warning. Ekuti pauri kuita Easter panapa nyatsotsvaga Mwari zvakakwana. Kareko Easter yedu isu yanga iri yekutsvaga Mwari zvakazara. Maybe the difference is just the intensity of how it was then is a bit different. But I'm not saying there's no God anymore. God will never end. He is the same yesterday, today, and forever. Taiti tabva kuEaster kuda kuti utaure nemunhu so ndimi dzega dzega wazara naMwari. Wazara naMwari. Pese ukuda kuona soko rakazara. Now this is a time of intense teachings and learning, and we are being refilled. Saka iwewe manje chaunoda kuzvitsvagira Mwari. Christianity is a life of relationship with the Lord God. Wanawo mukana wokuzvinamatira uri wega. When our father went into the bush praying, Creator, if you are there, save my soul. He was not with a colleague, he was alone. That passion inside you. The desire to seek God. Kunzwa kumutsvaga nemoyo wako wese. Kumutsvagisisa. Uchinamata ndinoda kumbonzwawo izwi rake ndega. Kwete kunzwirwa navamwe.